Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos and enjoy. Hello everyone, my name is Bombshell. Welcome to my channel. It's a Bombshell Television. Mushoma latest musho zviri kupisa isarudzo yatakaona seBombshell Television kuti pane dzimwe nyaya dziri kuitika muupenyu hwevanhu dzatisiri kuburitsa, dzatisiri kutaura, like zvakaita sekukomplaina unochita vanhu zvavanenge vachisangana nazvo muupenyu hwavo. Saka nhasi ndauya nenyaya yandinayo yemukomana akatumira nyaya yake papachi panhamba dzedu dzewhatsapp, akati hamana isaiwo nyaya iyi pachi pamhepo, tidzidzewo tibatsirikane kubva kumacomments achiiswa nemafans eBombshell Television. Saka kana wanzwa nyaya iyi yese semamiriro yakaita, usarege kuti asi kusiya comment. Yanzi hai Bombshell, ndine nyaya yandishayisa zororo mupfungwa nemumwoyo, kana kurara handisi kurara zvakanaka. Ndine musikana wangu wandakadanana naye mugurupu rewhatsapp. Tava ne5 months tichidanana asi hatisati taonana nekuti ari kure, asi mapictures zvese tinotumirana uye tinotaura zvese pasina anonyara mumwe. Hero dambudziko, mwedzi wakapfuura akandipa link rerimwe whatsapp group, akatipinda mugurupu umo, ndikapindawo zveshuwa, asi handisi kuziva kuti pane munhu anga ari mugurupu umo kuti andimonite here kana akandiheka pache zvake mugurupu umo. Mugurupu umo muna amai vakanditi huya kuseri, asi handina kuenda kuseri kwacho, zvabva zvapera zvakadaro. Then 2 weeks back baby akazovhunza, paifanira kuti 2 weeks after 2 weeks after baby akazovhunza nezvamai vaye, ndikatsanangura asi haana kundibhilivha kuti kuseri handina kuenda. Apa ava kutoti amechita and I'm a liar, ndinonyepa. Saka ngatisiyane tiite mafriends, asi musikana wangu ndichiri kumuda. Ndazama nepese kukumbira regerero mumwe mwoyo wakutoona kuti zviri nani kuti ndizvibvise panyika, nekuti handisi kukwanisa kurarama asipo. Ndibatsireiwo dare, toita sei, ndoita sei kuti anzwewo kuchema kwangu. Nyaya yamafadzi eBombshell Television yataisa paConfession Friday, yatinenge tichikupai nyaya dzakaita sedzidzi dzekusangana nevanhu mukuita sei mukurarama. Saka tisingazivi kuti musikana uyu ari kuramba mukomana nekuti pamwewo akangoona kuti ndingomuramba for no reason hazviite, yeti awana mumwe arodaita se ada kumuroora, because for 5 months musingaonani muchidanana zvenyu, panenge patori nekurukisana musoro ivavo nekutengerana airtime. Saka pamwe musikana aita move on nemumwe boyfriend, maonerowo angu, kana kutiwo zveshuwa anga ada kutesta munhu wake. Saka hatisi kuziva kuti chii chakonzeresa. So the voice is now yours in the comment section kuti tinzwe kuti muri kuona maiona sei, muifunga sei nyaya iyi iri kupisa zvakadai so zvamai manje. Thanks for watching. My name is Bombshell. If you're new here, don't forget to subscribe. Thanks for your support guys. Mukuita se mukusupporta ende mukushanda nesu zvakanaka. Hapana munhu, hapana problem yatati taita so far. Kana iripo, let me know in the comment section. Thanks for watching.